Maititi vatenda Mwari zvikuru mushure mekunze vadzoke kubasa neTop Snatch vari kunze vafambe neGD6 nekuti vari kuwinza maorganic clients zvekutodaro. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Maishushu havasi kumira guys kunetsa mumastreet vari kuti ivo hanze neTop Snatch car rental and travel zviri zvemaorganic clients hatipikise dzokai yenyu kubasa nemukono weGD6 contract renewed. Saka wese ari kuda kurenta mota dzekufambisa batai Top Snatch chibaba chadzoka mugame. Izvi zvagamuchirwa nemufaro zvikuru Naked Family ikati basa munogona zvenyu tadzokera kunofollowa mufunge. Love you lords, my blessed and chosen one. Mura vese vari kuda kuhaya mota ndapfugama hangu setup fendere kuKed Family. Please endai kuTop Snatch, mota dziri kufanira kuhaiwa kwete mbichana vedwe chatova chikumbiro vanga vakanfollowa page dzokerai munofollowa Minister Feli. When people are busy casting you down, God will be busy lifting you up. That's why he can never share his glory with any man. Congratulations once again. I'm happy for you. Mwari vakanaka plus havagare kudeni kwevanhu rova basa sebasa, forward ever, backwards never. Varoi vese chingoti surrender. Cause izvi ndezvedenga hamukwane. And Feli Mwari vari kuramba vachimuropafadza wena. Hanzi pane nguva yekuchema cause yanguva yekufashukira kwema blessings like Feli. I'm happy for you my shushu, you deserve it. So ivo maititi vango conclude nekuti handigone kukutendai nezvese zvamunondiitira muupenyu. Munomira neni muchingogadzirira tafura mberi kwevadzivisi vangu. Ndokuzotizve you will show up and show off the God of justice. Aiwa ndo mashoko amaishushu vachitenda kudzoka mu contract yavo yeTop Snatch. Do leave your comments on what you think. Makorokoto kuna maititi.